Masaska ari kuwanda paZimbabwe ndozvinhu ndatonotisa manje, right. Ndandiri kusangana nenyaya imwe iri kutaurika yaChristopher Mutsvangwa yatangawo kupindirawo nyuhaso patown rekuti unoenda unopuhwa mari yako naTagwirei, then the next thing wakungojoina kungotuka vanhu wakumubatsira kurwa hondo dzake chinyararire. Hondo racho ranga pane imwe yanga iri kurwiwa because Mudarageza was at forefront achiataka zvakanyanya, zvigananda this ningi Tagwirei azodai so, and then rutendo ndopapuhwa mari kuti ndanodhila handizoziva hangu the way yemadhiliri avakazoita nayo ndeyekuti because Mudarageza is no more, hakusisina dzango history dzango ndangariro kwakungofunga kuti but dai Mudaro yatoripo izvezvi tiri kutonzwa zvinhu zvakasiyana siyana zvakanga tase ari kutaura. But izvezvi one nyaya iri panapa, Mutsvangwa azongobudikirawo pahaso racho. Temba Mliswa is one of the guys ari muhaso iroro futi rekubuda achiita se achinoataka vanhu because anenge apuhwa mari. Ukaona akutokutuka kana kuti akungori kana akutokushanda haangokushande for no reason, but anenge atowana something. Imagine kuti akasvika the extent yekuti akushanda anga akutoda kutoshanda weeknew kusvika azonyadziswa naweeknew. Imimi makazvitarisa munongoti ingoriwo nyaya diki iripo, but nyaya iripo ndeyekuti weeknew atone mari kutodarika Tagwirei wacho, because Tagwirei is that guy anenge achingozviti I am a billionaire. You are a billionaire asingaverengwa muForbes magazine. Billionaire wacho chimbori chamumbori nacho chiri kutaura mabillionaire chacho chimbori chipi chauti tinonongedzera kuti bozi mufana mudiki ari nane chivhayo ari kutoita madhiri ekuti mukutoona kutonzi apuwa dhiri re2 something billion apuwa dhiri rechakati chakadai so this guy is becoming jealous because iye adaura mbari yenumber 1 achinzi ndiye ane mari yese. Saka zvinhu zvakumurwadza manje kuti afanira vakuya vakuita mari the likes of Tungwarara is not a billionaire zvake, but if you look at him very well munhu kuti mari yake inoonekawo zvainoshanda, haisi mari yekunzi billionaire inoita ngezvikwambo yekuti hapana anenge ambopuhwawo kana mari yacho like izvezvi chero zvikanzi ukini wazoita billionaire. Vanhu vanokwanisa kuzvidaira because vakaiona mari yacho, vakaipuhwa, vanhu vakaidya mari yacho, vanhu vakadzidhiraivha mota dzemari yake iyo. Ubillionaire hwacho unopedzisira hwakumeka sense. But nyaya yahomberi panapa yandiri kuongorora ndeyekuti Mutsvangwa is becoming a problem, and the problem yaakutoita ndeyekuda kutanga kuda unodefenda zvigananda. Hatisi kutanga tataura kuti zvoni azowana mari kunani kana kuti aita sei, totanga taura nyaya yake kudefenda kwakuita zvigananda. Iye pachake he is chigananda, ndo chekutotanga. Iye ndo chigananda chekutanga, chigananda chihombe, because ukatarisa zvaanoita kana kuti umbonyazogara naye pasi umudedza kuti Mutsvangwa achimbotiratidzawo nemota yeuri kufamba nayo unotiwo business rako raunoita nderipi, kana kuti wakanyatsoshanda chako kuti tingatarisa nezvinhu zvaunazvo izvi, wakanyatsoshanda rii chaizvo unorishaya kuti nderechii. Iye ngoti because isusu kuhondo taizodai so akuda kuexplaina nyaya dzekuhondo. Nyaya dzekuhondo Mutsvangwa angatoriwo kuchikoro zvake. Mbiri yake yemuhondo Mutsvangwa ndeye kuti aifamba achinhonga mabhurugwa evakadzi pamawaya, aiba mabhurugwa evakadzi maandawaya, ndo yanga iri basa rake kuhondo ikoko. But ndo zvaanofamba akuda kubvairira vanhu izvezvi because imimi manga musiko anototora advantage yekutoziva kuti vanhu vazhinji vanoti kutaura navo panapa vanga vasiko kuhondo kwacho. Saka anongobudikira from nowhere otanga kuti because kuhondo zvaizodai so, izvo zvanobudikira otanga kuda kuti take na Chiwenga because iwo wazodai so, but Chiwenga ari kutogadzirisa zvinhu kuti takomana mimi mira yenyaya yenyu yeUgananda murubira nyika. Ugananda hunorwadza papi? Hunorwadza pakuti iwo unopuwa tenda. Inini ndakazviona, ndakazvinotisa, ndakatozvirizina ndega, ndakatonoti hazvichokwadi hazvimeke sense. Munhu unopuwa tenda ka iwo unoita zvema network zvekuti ameno zvema network zvavaita ndo company yarejistwa chinzi ndeye network. Wongoona mangwana akutonzi munhu atone zvigrade akutorova road. Unorova road sei? Une experience dzeroad, right? It's okay. It's not about experience because you can hire vanhu vane experience. Chideliver itoone kuti zvamukugadzira zvinobatika here. Unoona yagadzirwa inenge chinzi highway kinoda haina kugadzikana, haina kugara pasi kungodai so iri ichiri uchifamba dai so. It's quite different. Dzakasiyana nemaroads etinotarisa mujoni muno kutiona kuti aumana idzi ndo road yekuti iri straight, hapana straight. Zvinhu zvingori cheap labor hazvigare makore akawanda, 2 minutes zvatobva, but mari yacho inenge yachajwa mari yakatowanda kutodarika original dzanga dziri kutogadzirwa zvakanaka dzacho. Ndo ugananda hwacho umwe unongo chirambwewo, but munhu anobudikira kutanga kudefenda izvozvo because he is part of zvigananda. Ukaona wapuwa wafamba nesauti muhomwe watengesa shamwari, unofamba nesauti muhomwe iri yechi, why uchimhanyira kuenda pakunobhutlika vanhu because chinoitika komana vanotanga kunzwa kuti ninga ari kubuditsa mari achiti vanhu varwe hondo dzake.
obva tanga kuda unomuataka. The next thing arikuzoti achatiziva phone call achinzi uya timbogocha timbotaura ko taita sei ko shamari wako batanzira nesu alright gatimbokupawo something umbonyarara chiti defend all from this man because Chiwenga so far so good hapana anokwanisa kunyazomisidzana naye but munhu akatogara atofambira nyaya dzacho Temba Muliswa. But Temba Muliswa because relevance yakuita ichidonha Mutsvangwa akupindirira akurova take over. Saka zvinhu zvacho ukazvitarisa hazvina kana direction. I always ask you people kuti vanhu vaiva they are not serious about whatever they are doing. They are not serious neupenyu hwacho. Mutsvangwa chacho haasi serious nelife yacho. Mutarise iwe ukaora today. Let me ask you one question. Ukaona face yaMutsvangwa unofunga chii? Wangomutarisa wanzi wasangana naye unzi iwo ungatoti magara pasi nababa vari kunzi anything chavaroda kuronga. Ndiudze kana any one problem yakambosolvwa naMutsvangwa kuZimbabwe kwacho. One hakuna kana any problem yakambosolva. Kungomukira kungoita izvo zvaanenge achingoita basa rekungotaura apa katona kuti iri rinongomwachuka ndo mazigoma naye anongonzi uyu mutengerei ndigirikini skadha endogomana mazitsano anenge achikonetsa pamba zvisina kana solution panorongwa zvino chiendai munovhiya mbudzitsano muchimwa skadhi yenyu muri kokoko. Ndo type yana Mutsvangwa because panoitwa madiscussions ane musoro ekuti zviende kumberi anoziva kuti haana kana anything to offer. Anotokundotsvaga mari nemwana wake he is Chigananda. In case you didn't know, last year but one mwana wake anga akasungwa aisungirwa nyaya dzekunzi ari kupinza meno zvemastarlink zvisiri kubvumidzwa nezvimwe zvimadhiridhiri zvaenzi ari kuita zvisingabvumidzwa zvekugananda racho but akabva anzi kwichu because vanhu vacho anobva aziva. Saka from there garaji akabva ragadzirika iye anga akufungira vanhu vasungidzira mwana wangu wazodai aenda anokumbirira kuti mwana wake azoita zvekupadhonwa what but unotoona kutoti mwana wacho akatoona kuti ichi mudhara ichi hazvina dhiri ndikada kutedzera matsimba ekungotaurisa ivo hatina kwatinoenda because ukamboteerera kana mwana wacho achitaura anotaura fluent English like engineer but akatoona kuti this is bad inheritance ndo inherita nonsense dzekungonzi chinotaura chirungu zvinondipa chichi ndobva atoona kuti that's bullshit. Chitarisa kuti iye wacho zvaanenge achiudza vanhu zvekuhondo kwacho chakakwanisa kuachivha kuhondo chii iyo tisati tabvisa nyaya yekunzi vanga vari vananuri vemabhurugwa evakadzi pamawaya. Chimwe chaakakwanisa kuinherita chakaita chii akainherita mukadzi ndo chinhu chihombe chakaachiva chinhu chakakwanisa kuachivha mukadzi ndo chinhu chaakatoya nacho chisvino up to now dai pasina mukadzi wake ungadai kakatofiwa nenzara because harina dhiri kazidhari racho. Musoro wakatoningira unotoona kuti uya ameno anzwa newhisky type yaye kuti izvezvi palevel raari rere akangotambura mbijana ndo vanhu vanenge vachirova tumbuka veve kana kuti anenge achimwa tumbucha kana tutembeya mendo munototi tutembeya kana tukozodo ndo type yacho yaye haigona kugara isina kumbomwa mbijana hapana chine chitaurwa nyika yacho ndedu wati kungobhizi ngouya chingoti kasangana nemunhu wongobhondora munhu tisatambotimbotarisawo pari kunzi ava taivaiti zvigananda alright it's okay yonzei vanhu vaizonongedzerana kuti iwe ninge chigananda vachiwanzirana iwewe une problem here why usiri kuda kuti zvigananda zvidedzwe mazita unzi zvigananda izvo zviri zvigananda saka unoda kuti panyatsotaurwa here kunzi vakomana muri mbavha mukuita chimbavha ndozvoroedza kutaura because hatidi zvekuti uda kunyimbira kuti amira tipedze statement rekuti zvigananda chigananda will remain chigananda. Like I give you one example. Yesterday ndakava ndichitaura nenyaya yaScott chigananda futi because mukomana waya akapinda muparliament izvezvo tiri kuda MP vanhu vemabvuku vakati haiwa MP wedu mamurikola but pandiwa sei zeki ikaita metsi dzayo takangonzwa vakunzi vakutopeka zvimanhingirini zvaizvo zvekuti unorongedza because hapasisina zvichaitwa ipapo koenda mapeka chii zvikanzi it's automatic win hapana need yekuti paendwe mubaloti zeke akangotora Scott ikangoti vanhu vemabvuku ndiye MP wenyu but cheno unotarisa kuti izvezvo akambobvirera aenda kuparliament kwacho kana kuti send us any video tione any contribution yakamboitwa naScott muparliament ever since kubva achizvarwa. Handisi kutaura kubva paakapinda chete because munoona kuti pamwe ane mumwe musi wakamboitawo ane zvimwe zvaakazomboita kana kumbobudawo nebhurumu raita chitsvairo paparliament pacho kana kungocontributa or anything chii chakaitwa but he is chigananda because nzvimbo inoda kunge ina MP haasi kuenda ikoko azongonzwanzi kuri kudatwa bill zvinhu zviri kungobenefita pati yavo chete yakamupinza ipapo ndo paanobudikira oenda kuti zvinhu zvinobenefita zvinhu zvawakapinzirwa ipapo chizviitawo kuti ungozvibatika they can't do that. Saka mobva mati ndekupi kwakanangwa ipapo kobva wataiwa musadedze zvigananda nyaya yekuti zvigananda iyo yakashata nyaya yekunongedzerana mazita wechigananda chigananda ichi ndo ugananda wacho yo hausi kudhilivha but uri kutora zvinhu ndo pari kutoita dambudziko hombe kunosvikwa ndekupi tell me.
nyika yacho inoenda kupi kuti munhu akadaro iye mototanzi ngatiti for example womuita kana president ungaita munhu akaita kana Scott womutoda kuita president kana Chivhayo ungamuita president wechi anotora matenda ese right anomatora akamaita ega ochinyatsokuratidza kuti mari yacho inodyiwa sei anoitora yese mari yacho pozi anenge asisina kana chekutya kana 1 waanenge achiri kundovhunduka panenge pasisina obva wanzi hamwe musanhikiri nechigananda iwe people like ana Tagwirei vanenge vari kutry kufighta the term zvigananda kuti ripere mucirculation harichatoperi because riri kutosvika kuna vanhu vechindurira vanhu vasingatambire mari dzacho chero akada upiwa mari ari kuziva kuti unopenga uri chigananda why uri kuda kufighta the word chigananda like ndakaona zvakaita Musuna gore rino apa achitora HICC akuita iye hameno zvaangauda kuita but vana vanga vari kuto yanga iri employment yanga iri kuto create wemomo vana vachiuya vachiimba music dzavo vana Wing D vachiitawo mari vachidedzawo vamwe vapfanhawo vanhu vedoro vachitotengesa doro imomo paitotenderera mari yakawanda panhingiri pacho but iye because of ndine mari obva asvika bva ahijega vanhu ndobva vatoona kuti hapachatopindike chimubvunzo kuti iye mari yacho ichiri kutenderera here ipapo kubva mupakabva kunotora chinhu ichocho hapasisina izvi kumuita maevent acho oreti uchiri kumahostere haachahoste saka chii chauri kuita uri kukanganisa zvinhu uri chigananda simple straight forward because ukutadzisa zvinhu kuti zviflowe uri kuda kuita zvinhu nenguva yako iwo hapana kachamuri kuita chacho chine musoro chinobatika because munhu ngatiti uchigananda uchiita zvinhu zvinobatika uchigananda uchiita zvinhu zvinobatika tinokwanisa kuti zvinokwanisa kuenda somewhere zvinokwanisa kusvika pane imwe extent gananda uchivaka nyika gananda uchiita kuti zvinhu zviite bho but hapana unogananda uchidya mari yacho wega saka ndekupi kunenge uchinzi kunzi musataura wedre kuti zvigananda nekuti munenge muchiudzana kuti ndigirine wapuwa mari ukadya isusu tinge tichitokuona kuti uyu ane sauti muhomwe anenge achifamba achitsvaga kuti ndepapi pari kudyiwa kuti adyewo but nyaya apo ndeyekuti akudyirawo mari vapfanha vakatopusawo vasina chavanoziva anotagure kuti anongoudzwa kuti isusu kuhondo taizodaiso bvunza kuti kuhondo tisendere vhidhio rako iwo Mutsvangwa wanga uchiite chii kuhondo tione ngasende inini I don't know how many times ndichimuchallenge ndakatomuchallenge fair ndarewo tipeka vhidhio uri kuhondo chiridza pfuti toona kuti wakairwa hondo yacho because hatisi kuramba tongowa zvarongo yehondo ngoriko makore ako reda rugara rutotudzwa tongoriko tichiverenga nepayakaitwa but ichitiratidza zvawakaita zvacho ikoko tionewo vamwinga vanongobuda kwangu nemajournalists vanobuda ninga azodaiso ningadai kana kumaheadlines I tried by all means I tried to search for Mutsvangwa's name kuti angamboita iroo ipi yakaplaya nochimudza isusu because taizodaiso kuti waiita chicha waiita vanhu kavanga vanewo ndo vanotobva vatanga kutaura kuti utomuziva uyu basa rake ranga riri kudai and then the next thing makutsamwa hatina kwati tichinienda kana tichinge tigara tine vanhu vakaita vakangodai so vakangoita vanhu chibenzi pose ndo vanhu vakaita madzungairwa so chibenzi chiri kupromotwa amazondinakidza zvaungini aiwa Mutsvangwa ngaakwane ndo zvanhu zvanotoda ngotaura Mutsvangwa ngaakwane ende ngaamiswe hapana zvokuti muchazoramba muchiti makumuitirei kudaro totoramba tichimudaro ende ticharamba tichitomuwedzera kuti anyatsounzwa shoko rinyatsosvika ikoko zvanoda kuti mutoita you know what to do like munyatsoforwarda zvichisvika ikoko shoko risvika zvinzwa kuti hanzi kwana zvigananda zvicharamba zvichideedzerwa zvigananda people are sick and tired matenda acho muri kutora vanhu vacho mukumboemploya tikutosha kuti ndavakupi vanhu ivavo svikawo kana munzvimbo kuti ndatora komana ndasvika naemploya vanhu panapa woemployawo vanhu vemunzvimbo imomo wochibhadharawo futi mari inotenga kwete kungoti tinoda kungoningirikina panapa tongoti vanhu semu ivavo vako ivavo vanongori navo kuvavo hatisi kuona mari yacho matenderero yairi kuita pane rimwe rakazounda rakanovhara nyika futi nyaya idzodzo tikudziziva madays aya painzi sadhakiri kuuya hanzi mapresidential villas what maita mapresidential villas makunotora manzi mabhiridha ekuitaly kudii ndo zvega here hatina vana here vanovaka munhikirikini muzimbabwe imomo wai musina kuva nhikirikini asi mune muri busy kuti pari kuitwa mapracticals vari kuita building yacho ichashanda vachabuilda chii chavanobuilda munobohwa mani ndo ugananda hwacho kaiwo unotibvunza kuti ugananda chii tononota 1 hour tichiudzana nyaya yemugananda iyi kana 6 hours totoswerera the whole day makadhakwa anyway zvamuchatoona information zvazvenyu mana ndangoti ndipfure panapa muudze kuti takatsamwa Mutsvangwa hatitombosekerere zvekupenga anopenga mudharo